All leaders, elders, yes, Pakirin, Malwakitrin, School, Fundis, Pagaspero, Malwakitrin, Shatlutin, School, Garibasu, Jagasan, the Kafundis, Babana, Matam, the Trama Jeso. Amen. Tell the education of Matthew 15. Matthew 15 from verse 21. Matthew 15 from verse 21. Then Jesus went hence and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with the devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she cried after us. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not right to take children's bread and cast it to the dogs. And she said, Truth, Lord. Yet the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee, even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Deliverance. There are two things number one, which is very common. The anointing kuzoza. The anointing breaks every yoke of bondage. So an anointed minister can pray over somebody on one deliverance. There is another angle that is the other side of deliverance. In order to show which is, you shall know the truth, and the truth
shall set you free. So there is a level of deliverance. You know what you now you know. Assignment. You shall know the truth. It assigned to deliver. And then Shokwadi is a message. Just I am the way, the truth, and the life. So knowing the way is knowing him. And knowing him, you know there's not deliverance. Another subject here, deliverance. It is literally knowledge. But I've come to realize now the church in a challenge concerning another dimension of deliverance. You know what? Not the truth. You shall know the truth, not the pastor, not the prophet, not the teacher. They can be anointed to pray over you and deliver you. But truth has been assigned to deliver people. Shokwadi akapiwa basa rekutsikirura vanhu. Yes. Nyanyalenga ilichapita nama yakaya kuna Jesu. Andina kubonzwa Jesu I command that devil to go. Jesu wakamaita conversation na Maya. Maya wakashika vakanzwisisa vakati truth Lord. Iwani but not does not know about center prayer things. Just go back to mwana wako atodeliver. Deliverance yakauya nekuda kwemhando yemunhu irikutaurwa naye naJesu yakavane understanding. Vanotaura chirungu vanoti knowledge is power. Kuziva isimba. And vanhu rinogona kusunungura munhu. Haugoni kusunungurwa kana uri weaker because you need to fight for your deliverance. So pano kuna amai vauya kuna Jesu nekuda kwemwanasikana wavo ari kunetswa nemweya chena. Amai avo munhu ari machuwa pakuti vanoziva kuti zviri kunetsa mwana wangu hazvichada counseling kana kugara pasi. Zvakuda deliverance. Ndokubva vakamboedza kumutsura vakaedza kurova vanoti hasi kuchinja. Ndokubva varealiza kuti nyaya haidi shamhu kana kutaura. Ndokubva inoda Jesu kuti ataure shoko. Havana power rekudzinga dhimoni, but vari mashuwa yekugona kunotisa kuti iri kuna baba wakauya kuna Jesu vachiti mwana wangu zvikabata zvinouisa mumoto kana mumvura. Unati baba ava vasingabviri mwana wavo vaitozva kuti zvinopota zvichibata asi arikubata. Ukaona akubata izvi abatwa. Ndokuvafana vadrugs vanozviziva kuti kana munhu abatwa ane zvaanoita. So baba akagona kurecognize kuti asi mwana wangu anofanira kutambira mumoto. But ukaona ari mumoto zvinenge zvamubata nokuti zvikamubata zvinokuisa. So avarove mwana wavo vatukane naye vanotoziva kuti iyi nyaya yakuda another dimension of help. Why? Nekuda kwekuti haisi choice kuti aende mumoto, but kune zvinetsika yekuti zvinopota zvichimubata zvokuti mumoto nemumvura. So amai she's a mature believer agona kuziva kuti iyi nawo haitombonda zvimwe zvinhu hongu dhimoni riripo simba rekuridzinga hapana, but tinoda kuti tiende kuna the truth. The other side here, he is the word. So Jesus is a person, is also the word. That's why the fall of man in the Garden of Eden, munhu watadza kuziva chokwadi yaMwari akutrepwa nadevha kuti ichokwadi here kuti Mwari akati mukadya izvi munozodai. So kudonha kwemunhu mugarden reEden ilack of knowledge. Vanhu vanoona kuri kudyiwa kwemichero, but kudyiwa kwemichero yakaine action yekuti munhu ashayiwa kuziva. Munhu the fall of man haina kuuya nokuti wadya muti wakarambidzwa. Inotangira pakuti kuna akauya nemessage yekuti zvokwadi here kuti Mwari akati mukadya muti uyu munofa. Ende nyoka ndokubva yaadvertisa kuti iye Mwari wacho anototya kuti kana madya munofanana naye. Ino shoko richiti munhu akasikwa nelikeness neimage vakatofanana asati adya. But nekuda kwekuti munhu azive zvokwadi yake anotanga kutsvaka zvokwadi isiriyo. Munhu akatosikwa aine likeness neimage yaMwari kuti vakatofanana. But temptation yemugarden wakaipa anoti izvokwadi here kuti Mwari akati mukadya muti munofa. Ende Mwari unotya kuti kana madya muti munobva mafanana naye. Yeti vanga vakatofanana kudhara. So the fall of man yakaine lack of the truth. Information munhu anga nayo, but the real truth by information no is simple. That's why answer takapiwa the person Jesus, and the other side here Jesus is the truth.
Which means when the church lacks the truth, panoita nyaya. Sine zvinhu zvatinochemera kudai Mwari vaita, but zviri mukategori yezvinhu zvavakatiitira. Pane zvikutsvakwa nemunhu nhasi kudai Mwari andiitira. Inga richitoziva kuti ndakaita kaka. But munhu nokuti haazive zvaakaitirwa. Munozivapo vakataura shona nokusaziva kufa. Pane zvinhu zvokuti ukapinda mupreya ukachema, denga rinotonetseka kuti kunai zviri kuchemwa nemunhu handizvo zvamakagadzirisa kare here. But nekuda kwokuti munhu haazive kuti zvakaitwa kare. Kune zvinhu zvakaitwa naMwari pamunhu achiberekwa zvako. Zvaanodiscover kana akura. Hazvinamatirwe. Zvinhu zvokuti zvinoitika. For example, tikati kunamatira kuti we believe in miracles. Mwari unoita zvishamiso. But pavayaka mufana nomukomana vanaka ndakapinda mufundisi. Ndakuvawo nendebvu. Handito prayer. Ndinotikura. Why already unadzo. Dzakamirira time, maturity, growth. So there are things that Mwari vakakuitira but you are failing to grow. So you will not discover those things because I was too good. When you are under attack, the devil takes advantage of lack of knowledge. Don't give the devil a chance. It means according to God, you are more powerful than the devil because you are the one who allow you or not. Don't give the devil a chance, which means Agara has a chance. The chance can be given by men. Subject is a bit dangerous. Either one, what Satan has to be panewe. Sakamaroni tayo you support to mukana. Kurati anamukana amteta wo anupu wa say do you know the truth? Unoziva ile mfuko ya Mwari pamusoro pelife yako. Unoziva kuti kana Mwari vachinzi unonamata Mwari ndi baba wako kodzero dzako anonzi rights nema gifts zvinhu zvinoda kunyatsokubatisa norwa nokuti Bible rangu kuna Mark 16:17 you know if you believe you cast out devils. Believing I see title with pastor, prophet, teacher, apostle. If you believe ukangotenda unotsinda mweya yechiro kutenda. But the moon I'm not going to pastor, go on a deliverance session, go on a my gifts are different. My rights are equal. As a believer, you are believers. Although I'm gifted to minister, but can I have my rights? We are the same. So Mark 16:17, any power. Wose wakamugamuchira kwete vese vakabva kuBible school vese vakabva college vese vane gifts vese vakamugamuchira akavapa simba rekuita sei rekunzi vave vana vaMwari kana wavo mwana waMwari right yako ndeipi. So sometimes the church does not know anything about rights. They know much about gifts. That's the subject the truth knowledge. So amaya vakaya kuna Jesu. Ishe mwanasikana wangu unonetswa nemweya yechina. Bible ndokubva pa verse 23. Jesus answered not a word. Ini ndakanzwa Mwari anopindura. His statement is very shocking. Jesu ari kutopupurira neBible kuti apa haana kudayira. Munhu anonzi haana kudayira isaini yekuti atonzwa but ichoice. So anoregera sei kudayira iye munhu achichema kwaari. The kind of approach inamaya anoenda kupatsanura muchechi. Vauya vari mudimension yekuda kubatsirwa naJesu. Havana kuuya vari paengo yekumupa position yake. Nokuti tinomugamuchira saLord and Savior. When you treat him or respect him as your Lord, kuti ave Savior wako, it becomes automatic. And for kune vana vanoti kana zvikoro zvavakuvhurwa vanonopfugama pana baba vavo kuti baba school fees temu inoi please baba muri baba musazotirasisa. Pane zvinopareta nekuti uri mwana wepo iright yako irresponsibility yababa hazvikumbirwe. Saka tona pa the Lord's prayer pane munamato unoita ngauri stubborn. Hauti may you please give us today our daily bread. Unongoti give us.
tipei. Kuti munhu ave neboldness yekuti tipei chingwa chedu atanga achiti our Father. So when you are my Father, I don't need beg. I have a right. Unataka usitapona unawatoka tipei chingwa chedu. Aiwa usitapona my rights out was vatanga vati baba ledu. Kurati kana muri baba ledu zvatinoda atibege because already in a relationship. So amaya avauya kuna Jesu but kengo yavauya nayo ndiye kuda kugadziriswa nyaya dzawo. Tirikota zevano muchechi vakauya kuti Mwari asorove nyaya dzawo. Ega hama dzangu ichokwadi Mwari unopedza matambudziko evanhu. But zvokwadi inoda kuzivikanwa. Mwari uyu anoda kunamatwa. Chaakatosika munozvati Mwari ane simba rekugadzira nekusika zvinhu zvese. Ane chinhu one chaasina kusika. Bible rotomutisa pacho kuti anototsvaga. John 4:24. He is looking for worshippers. He's not creating. Ndo chinhu one chakati Mwari chinotoonetsa kuwana anotopota achitoti kutsvaga. Mwari anotsvaga. Kurati munhu ewoshipa haasikwe. Oshipa munhu ane choice yekuwoshipa Mwari. So mukadzi uyu haana neangle of worship. Auya neangle yekuti ndinoda kuti ndiiprewo zvakati mwanasikana wangu anetswa nemoyo china ndibatsireiwo. Tese tiri muno we need God to help us. But the truth of the matter, nyaya inotangira parelationship nekuisa Mwari pachigaro chake. Kana apa position yake it begins. Nhamo yemunhu yekutanga mugadhanira Eden. Mwari pavakauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Haasi munhu akadaro ndiMwari akaona chisina kunaka pamunhu. Kurati kana mava relationship itsika yavo Mwari yekuona zvinhu zvisina kunaka palife yavo vachigadzirisa. Hama dzangu kunamata hakusi kunyengetedza Mwari. Saka kuchinzi kunyengetera kwete kunyengetedza. Pane relationship neprotocols yeprayer. Mwari haachekerudza atirangarire honai makatisinga kuzoni ari kuda relationship over sababa kuvana vavo. Iye akarurama. Iye anoziva nhamo yemunhu kudarika munhu ane nhamo yacho. Adamu anangoziva kuti ane dambudziko. Akaziva kuti Adamu ane dambudziko ndiMwari. Ndovakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Asi munhu akati maangotisinga patiritenga tinongotendera muno kudai mationawo. Adamu angasiri padimension of prayer. Anga ari pafellowship ikamudza mansasi. Adamu angasiri musystem yekuti kana aiwana nguva inoita prayer. Adamu was not prayerful. Aingoita zvaakati naMwari ita. Mwari pakuuya vachifellowshipa nemunhu ndopavaiona munhu wavo kuti ane dambudziko. Kwete kuti munhu audze Mwari kuti tine dambudziko. So kunamata hakusi kunyengetedza. Maybe I need to download a little bit. Ukavhura Bible rako kuna Matthew 6:6. I love this text. Matthew 6:6. Inoti kana mava kunyengetera pindai pakavanda muvhara joo. Mwari anoona zvamunoita uchakureward dai. The God who sees what you do. It's teaching your prayer, but you know the answer is from our ways in what you do. Very strange. Nefunza kuti munamata. Alright, kuvana vadiki Mwari unonzwa minamato. Kuvanhu vati kurei Mwari unonzwa munamati. Kana usina kunzwa utogeri. Kure kuti vazhinji vedu panapa we pray and things don't happen. And you wonder kupesa ona kusiyana chechi yasa. And unogowapiwa kuti masing kusiri shokora Mwari. To be the reaction unongashinda. That's not true. Mwari kunonoka is never too late. Are so faithful, so punctual. Anoziva zvaanoita nenguva yakafanira. He is the same yesterday, today, forever. Hapana paane delay in life yemunhu. Saka kana waita prayer so much and things are not happening once, shinga mhinduro yake inononoka. Vanhu ndo vanonoka kuziva kuti anopindura sei. I'll give you an example. Kufana ndakambopima musikana ndokubva kuti handichazoudza pandakamuudza vakomana vavo taifamba navakomana vavo mberi tikazosvika musikana waendera mufana wangu ati achazondiudza ndakaona vaakufara ati achandiudza hana kutaura zvinhu zvaati aiwa mwana atodaro zvaita unoda inonoka kuziva. Ndakachumwa sura yokumana kuti kana wapenda next time aunobvunza kuti aufa zvatangira ipapo zvatoa
So that's the angle you approach your problem. An approach you elevate just to solve the problem. An approach you to look at the same example. Personal worship, personal relationship. Isitika ya mwari kupindira mnyazi wanu. Itika ya mwari kupindira wanu. Wanozoita nyazi anosorofu. Isi yataka jere very common. Mwari pindira abapindire muna anopindira mchini the outsider. Are you within the system? I think I so provoke you. Mwari apindire mnyazi wanu. Mwari anopindira wanu. Anosangana nyazi anozowasorovera nokuti vari vese. She mentions God save fire brigade. Wanafanya na watu waita moto. Watu wanafanya kupinda ni moto baadhi ya moto wake. Wacha mtunozo mshaka wacha mpindira. So kuni ma answers ali in relationship. Unaweza unaroa kazi Mungu. Mungu wacha anza apindira boss Bible not wali. Ukakwamba vyomu wane na fight mbili. Mungu aluzo mjafaka basi watundi. So that is the one inside. But I'm not the eye mauli. Kwa mpi na msishe inore magie biyano kupa answer. Biyano kuwila. Ashe tuwemutu uyai ano fambuwa nai. Ano namatwa ano karwa nai. Mwarono totu ya mpili rota hapo. Ndio kuota usishe, ndio sasa ndio famba tesi. So mengo ya wewe na maya yengo ikuti turuda leo. Bwana kazi watu mpolisi. Yes. Kule sika ndio kushandili wa kudigi from the machecho. Ndio wanaenda kushandili. Jina langu baba ni Mwararo Shanda. Alipotoa ushahidi wa Munita. Baba ni Mwararo Shanda. Alipotoa ushahidi wa Masimamari. So amaya awe wakati wanasana wangu unu nifanywe china. Ito kadiunga uni na muziko. Bachapa Jesu kunyarara. Inyaye muti protoko erusha diswa. Daile in outside. Anu daile abanuna mata. So make you see this. Ino tukana maa kunyengetea. Pide kawada mufarato. Mwari anoona shamuno itakwati action. Ye muna alikuchema. Lifestyle kararamiro shaanuita. Shino provoka mwari. Kutibati nesu isheni ya arutawa. Hakuna nyaya ombenga lemile mwari kukatisa mupeli wewani. But kuna nyaya simu katisika. Iyo mwari mkuru dalika nyaya izozo. Ene wabuta mwari. Usha usaka. Ali kuni mkufanya hii. Nakuti nyaya hii muombe. Akanyima position yake samurai. Ali nyaja asika kule kwa atenga. Nakuti mwari so gentle. So kuti ali inanzi free will. Kuna ali choice. Kuna mataka na mureka. Kutenda zopale tuwaka na mureka. Kuna ali choice. But for choice yako ungo mikao ma-expenses asho. Ndikasatera zvinozodii. Ndikasatera kuna matamari zvinozodii. Unozozvionera. But unani inonzi free will. So mwari chanoda chekutitwa samwari mu life as Lord and Savior. So side na Savior ni automatic. Side nenyaya kuwagamuchira kuti vale ishe. Why nokuti kana vava ishe vanopota vachikudza zvokuite uchiterera nokuti ndimambo vako. Kana ala ishe wamupa position yekuti ndiye anotaura iwe uchiita. But kana wauya uchiita iwe utori ishe uri kumupa basa rekuita. Mwari hasi mushandi wevanhu. Mwari unoshanda nevanhu. Bible inoti we are co-workers with him. Ukamuti taishi ndiwe boss. Ndisura vilenya imene changu yaletsa mwari. Sokai muri mangu kapisa imune. Mwari onekula kunetsa. Vanhu ne promotion yangu mari dzangu mwari. Mwari ashandireva. Mwari unoshanda nevanhu nokuti ndiye baba wavo kana vamugamuchira. So mukadzi engo yauya nayo ndo engo yatinoita kana tikupotera panoda kubatsirwa.
tamu no mwari taura na mwari ngadzise nyai zimura mwari taura na mwari ngadzise nyai pane zvanetsa iye mwari wevanhu asite mwari wako yani problem unotsvaga vanhu vana mwari usingatsvage mwari uina mwari nokuti pane grace differs. Ukaenda kuna chiremba uchirwara chiremba ane zvaanokubvunza but iye ndiye akafunda kudarika iwewe anofanira kuti uchikotaura bva tokurapa but ukasvika kunzwa mudumbu anoita mibvunzo yakawanda manga madyei ndisati mauya kuno kuti madengo makadyei ukangoti bvunzo kwazvati kufufutirwa unorapika zvakanaka oza knowledge yako shoma iyoyo inoita kuti urapike you shall not pane knowledge yaunofanira kuita acquire. Usati wanongedzera mweichina ndizvo zvaungasuspected unombozvisecha uchitarisei kuti uri kuenda kwaneitwa kubasa usimbe hwangu here nokuti pamwe pacho tikakunamatira uri simbe unovengwa wanamatirwa ndo zvinovengesa zvichiripo. Mwari haangaite mwari wokuti nesimbe dzose zvingomboromota haurai makampani evanhu saka ndipo unofanira kusecha kuti but ini problem handisiri here. So ego yawe na amai ande kuda help. I know we are gathered in church. Kuti mwari watibatsire panhau dzedu. But ndosaka pari ngatiimbire mwari ngatirumbidze mwari. Ndo pari kuoneka wachabatsirika. Mwari anoona vari kutomutambira vari kumuombera vari kumurumbidza. Paunozopinda muprayer kuti mwari sorovhai nyaya dzavo ona uri boss vako papachirumbidzwa peso kwachingoti yamboye prayer kuti baba kubasa pangu bona zvamushefu kai. There are times kuti David ari mambo ana kuita mbiri yekutungamirira ane mbiri yejaifu ende pamati mambo ese kwaIsraeri mambo akanzi urumo pamwoyo wangu ndi David kwete nekuita zvimwe zvese mwari anoda kurumbidzwa zvokuti unoita mufesi wamwari zvanzi uyu murume pamwoyo wangu ndi mambo kuti akasiya title akaziva kuti kurarama imu ndimwari uye nenyasha akajaivha zvokuti kune vanhu vasina kuitirwa mushi. He had the right yekuchuza kwaya. He was a king. He had the right yekuchuza vanhu vanotamba but akati varume kana iye kutambira mwari akanibvisa kumakwai. Handidi kwaya pamberi pangu ndiri kwaya pachangu inini handidi vanoombera ndombera ndega mukamusamunamata mwari ndobva vaziva kuti munhu anoikinwa ushe hwake panyika achida ushe womudenga ndoshamwarizi. Saka naDavid nenyaya dzese dzaakaita panoona kuti murume wapamwoyo wangu munhu akaurayisa Uriya akamutorera mukadzi mwari wobva ati ndo mafesi angu iwaya. Criminal record yake yakuti akatodzwa kunzosavake temberi maoko wangu ane ropa but mwari wakati ndawana munhu wapamwoyo wangu. Moyo wamwari unomuvha neworship is looking for worshippers and when you worship God it becomes easy for God to solve your challenges. Mfundisi zvinorema kunamatira munhu asinganamati. Jesu chaiye akataura akati abatsira vanhu wese waaiporesa aipa credit munhu wacho kuti kutenda kwako kutenda hapana Jesu pakati ndine wazvona ndakabva kudenga original power kwete mafake pastor wapora kai. Jesu aitopa credit munhu aporeswa kuti kutenda kwako kune kuti mauri munofanirwa kudevelopa faith inokonzera power to move. Tinonamatira nasinganamati mwari une nyasha dzimwe nguva unoita zvinhu ivi munguva yekusaziva but kana waakuziva ukasaita zvaunoziva pane nyaya. Takaya kuzonamata mwari kwete kuzoita minamato kuzomunamata tamunamata iye mukururama kwake hatisiye takadaro. So subject yekunamata so amai avauya kuzobatsirwa ende vauya kuzobatsirwa vangosvika vachichema vanhu vanochema mufundisi indakurira kuzayonja kuchema yakapesera yaacceptation anozati chichinochema tapedza tangochema zvongoti ndo yatopinda kuchemera ungopinda iyoyo but mukuchema zvinhu zvisiri kuchinja. Kune
principles asinga jambinge nokuti wachema. Tears are not enough. Bible nosvika vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Kana yatime yegiving inotaura kuti vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Tears are not seeds. They are just a sign yekuti zvakaoma. And mukuoma kwacho apply the right principle. Mukadzi akangoya neangle 1. Mwanasikana wangu alisika memuichina. Nditwewo uno mwanakomana wadavita. He answered no. So kumwe kunyararirwa kuda kunzi uchiziva kuti hawanzodaira vari kuchema, anodaira vanomunamata kana vachema. Nokuti nyaya yakazosorovhwa kai, but mukadzi amboiginowa. Bible rati but he answered not a word. Zvanzi vadzidzi ndokubva vauya kuna Jesu zvikanzi chemudzingei, she's crying after us. Hakuna chinobohwa chekuti vanonamata ndova kutokudzinga futi. Chinofanirwa kudzingwa chiripo mweyo china kunetsa mwanasikana. But chechi ikashaya power inodzinga vanhu. Pane kudzinga mweyo china kunodzingwa munhu. Chechi ndizwe. Mukadzi uida mudziko rake riri kumba rinoda kusorovhwa. But pauya vadzidzi vaJesu ndori kuti Ishe mudzingei. Ndomana ndikugamba ndikucheka students. Ukaona kuti vanhu vasachanida, vanhu vasachanibvamukira. Chechi kunonyewa munhu. Chechi pane vanhu vane nyaya. Vanhu vanonyeya mufundisi kuti iwewe. Kana munhu ari kawara kunyeya bishop kuzoti iwe. Ukada kutsvaga chiraithi muchedza kuti wana right nimwari chechimo. Vadzidzi, disciples, apostles, they were ready to chase this woman away. Aine problem. Vasikunzwa tsitsi kuti mai mwana watambura. Vari kutaura ngabvi pano. Ende vari vaisaka zvike kuti she's crying after us. Ari kutichemera kuzvikwanisa. Zikati uyo hasi kuchemera vanhu, ari kuchemera Jesu. Zvino iwe zvawabauya muno uri kuchemera kana uchimuziva. Mhinduro dzevanhu unodzidii. Kana uchichemera mwari wako nekuchema kuna mwari wako, kutaura kwevanhu unokudii. Vanhu havada kuzvikwanisa. That she's crying after us. Ari kutichemera, hasi kuchemera Peter kana James. Ati mwanakomana waDhavhidha kwete vanakomana. So ukaziva kuti ndakaita Mwari, ndinotaura vanhu haisi nyaya. Ivo vaida kuyengwa kugawa uchipinda muchechi, unovimbirwa kuno. Amai havana kusunguruka kana kuenda. Vakazoti vandiri kuda asati ataura kuona mwanofana kutaura. Mwanofana kutaura kwevanhu Mwari asati ataura nezvinofunika. Amai havakaramba vakamira ipapo. Osa test yaamai apa iri kutangira ndekugona kurwa nekutaura kwevanhu voramba vakamirira Mwari. But me alone nevanhu nyarara kwete naJesu nevanhu. Bible rikati he cried out more. Yaani pane level yekungofunda kutaura kwevanhu muchechi. Ukasakunda level iyoyo hausimbe semutendi. Unofanirwa kukunda kutaura kwevanhu unochimata Mwari. Vanhu vanyarari. Vanodini munhu akafa. Akafa the amazing objective is only one of one's own president. No, not an amateur. Test your tanga. Every no fuga the one who talk about okay, man. So I can't
ukaona munhu achikuda kuchesa ndoti Mwari ari wrong. Kune vanhu vanoita zviro kwete Mwari. Mwari anoda kutadzira kuno. Saka ukaona munhu abuda pakati pedu havana kutadzirwa naMwari. Pana sita kana brother wamutadzira. Saka ndona mweya Mwari iyo. Vana vake vakanetsana vanoramba baba. Vatendi vakanetsana. Mumwe wacho anoramba Mwari kwete kuramba anotoramba Mwari wacho. Anobva agaramba. Adizo zvinomeka sense pakuita sei. Vana chero mukanetsana mumuri pana angarambe bereki. Baba chavada bonzo kome vantu. But the church man tina utunga Mwari wacho uchana. Unogaramba. Yeah. So amaya test yakagona nekutanga kuramba varipa. Kuchitaura zvamunotaura but pana Mwari handisuzomva. Kusvika Mwari vagadzira nyaya yangu. She answered not a wait. Vakauya vakati crying after. Jesu ndokubva atanga kutaura kuti aiwa ndakatuma kumakwai kwaIsraeri akarasika. Statement here in the Bible about the God's only sent the lost sheep of Israel. Without you can be part of Israel, but we lost. So whoever Israel has not us lost. It applies to the pastor. You can have a title we lost. So I got to walk my Israel. Without you go why you told why? Uri Israel. But Malika Rasika. Saka Jesu akutsvite sedere kana mbudzi ayo uri gwaide kwaIsraeri rakangorasika riri kwaIsraeri. Saka muchechi munorasika vanhu futi. Mune munhu amunoshaye kuti munoita behavior yake ngo haana makwai emunhu akarasika. Iwe munhu igwai redu but pane kakurasika muchaya. Saka vanhu havafanani. Mukadzi ndokubva adzoka pana Jesu nokuti Jesu waakutaura. Ndokuuya ndokubva asvikowira mutsoka dzake. Then she came and worshipped him. Worship kurumbidza. Kureva kuti nawe mwana wake haisati yagadziriswa. But ashifta kubva palevel yekukumbira kuti ndisorovhere nyaya. Apa level kuti nyaya yacho musati masorova ndakukupaio zvamunotsvaka. You are looking for worshippers and I'm ready to worship. She came and worshipped him. Haasi kumurumbidza nokuti zvafamba. Ari kurumbidza Mwari anoita kuti zvifamba. Kuti ane a new approach. Haasi kutanga nekusorovha nyaya. Ari kutanga nekuvapa rumbidzo Mwari wacho. She came and worshipped him. Say, Lord help me. Chatanga iworship. Ndokuzokumbira ane chichemo kuti Lord help me. Order yekutanga atanga kuti Lord help me. Order number 2 yaudza answer atanga neworship. She worshipped him and he said, Lord help me. Order hiyo you never go wrong. Iyo inonena kuti Mwari akuitire zvinhu nyangwe pasina dzimwe midzi dzekuti chidabure he makes a way. Nokuti kana akatumwa kumakwai kwaIsraeri arasika and this woman was a Canaanite. Jesu aifanira kungoti ndagara ndakuudza wani kuti hausi type yacho. But ngati paakawoshipa akakwalifya kuva type. Unoziva here kuti kune mhando yemunhu isingarambirwe zvimwe zvinhu zvinorambirwa vamwe vanhu. Ndakambosvika pane imwe roadblock dzakuhwange. Mapurisa ekone kwantora. So ndasvika paroad akaita line vari kunetswa vanhu kudini. So mota kunoenda magonyeti anoenda kuZambia. Pane gonyeti rakadonedza tumatombo tuparwa screen ratokirika paside. Izvozvo udariki. Ndasvika vamwe vane nyaya idzodzo vakandopakiswa paside. Ndakasvika so social media inofambisa zvinhu. Pane mupurisa akadonda zvadzo yaudzione vakushedzana pepe. Fisi wandekuudza uyu. Kuona mafoto basi office zvatifamba zvakanaka. Kune type yemunhu yekuti ine problems yako but haibiswe sewe. When she began to worship him, akava mhando type yezvekutsvaka naMwari. Ukaziva Mwari zvaari kutsvaka haunetseke kuti asorovhe nyaya dzauri kutsvaga kuti dzigadziriswe. Yakava mhando yemunhu inodena kubatsirika. Pekutanga anga ari wrong type but ane genuine problem. Kuva kune dambudziko but itype inokuda kubatsirwa isina namati. But paatanga neworship akati Lord help me. Ndobva ava type yekuti Jesu akugona kurileta naye zvakanaka.
ufunge upenyu unodai. Ndakati munhu akakuti zviri sei ukati zvakaoma wrong answer. Iti ndakaomerwa. Why? Because unenge utangori kumirira vanhu. Ufunge pazvinooma munhu wese aomerwa. Facts in life are stubborn but are genuine. Kana zvikati mukore unakomana hasi kuroora. Saturday unotoona motikari dzine mabhaluni kuchiendwa kumuchato. Mukore wacho iwo. Kunotororwa vamwe. Mukore kuti wakomana harori kunochata vamwe. Imhando yevamwe vanhu. Vane nyasha dzavo dzekupinda mwana neyacho. Wangoona kubucha kune nzondora. Tsoka dzehuku isaine kuti huku yacho yanga iriko. Kune type isikadye makumbo inosiya. Mukore uno. Pamunoti zvakaoma ukangoona mubucha kune mazondo mombe yacho yanga iriko. Kune type inongorova zvimwe yokusiyira tsoka. Mukore uno. Life is stubborn zvekutodaro. Iwe unoti kuti chikuru kufema, kune kamwe kafemera wanza kufemereka. Worship rumbidzo. Yakaita kuti Jesu atange kutaura naamai abosi wanena chikuchapa naMwari. Ndoenda vasikire chebreakthrough yaHana. Hana aida mwana zvichiramba makore achifamba. Kusvika dheri akandoita prayer yekuti Mwari ukandipa mwana andosiya pano. Competition yaida kuti ave nemwana wekuenda naye kumba. Revelation ikamupa understanding yekuti haigwe naye kumba kana uchibuda. Ukada uyu pano unowana, ukada kumba umuwana. Why? Nekuda kuti pachechi paari Mwari vanoda the next priest. Mfundisi aripo. Akatsigwa naMwari kuita rafu. Akati kuti mfundisi ari muofisi mberi. Akati kuna Hana mukadzi wekudhakwa wanyanya. Ndo zvakamupa kuziva kuti kana vafundisi vari supposed kubatsira maprayer warrior ari kuchema kuaencourage kunamata. Akuwatuka kuti unonyanya kudhakwa. Ndopaakaziva kuti aiwa pachechi pano ndopanodhakwa hapasina mufundisi. Saka Mwari ukandipa mwana ndokupai pastor. Kuti Hana kusorova nhamo yake senhamo yake. Akasorova nhamo yake senhamo yaMwari pachechi yaMwari. Hauna kuizwa wewe. Chiri kudiwa naHana mwana. Chiri kudiwa naMwari mufundisi. Saka Mwari hagoni kutuma mufundisi kana pane munhu akutofa mwana wake. So Hana paari kusorova nhamo yemuchechi ndopaari kuita nhombo. Kuda kuti ari kugadzisa nhamo yaMwari achipedza yake yokuti abereke. So dambudziko nhamo yaJesu paauya panyika yaMwari yekuti ari kutsvaka vanomunamata. Saka mukadzi pauya akapfugama akatanga kuwoshipa anotonzwa kuti vanhu vandi kutsvaga vaendiwa vavo. Saka ndanga kuziva kuti ivo vari kutsvaga ifuti. Tichigadisa matambudziko avo. Jesu ndokubva aparedza vhangeri. Ndinoda vati kurei kuridzwa. Zvanzi handingatore chingwa chevana ndichipa kurwa. Because it's more like an insult kana usina kukura pakudzwa. Anditori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Mukadzi aigona kuti nhamo yese makakudikumbira nembwa futi. Unosara kuti kune shoko risina kunaka rakakunakira. Ukarwara zviri serious kuti rwadzi wachiona kutakura kuti rwadzi wasokuenda kuchipatara. Unobva chiremba chitimupe majekiseni kana 8. Uchirwadzi vanozva kuti tikakubaya tikawedzera marwadzo unopora. Unofunga kuti pamwe chiremba haana tsitsi kana unoziva kuti munhu haana zvekutobaiwa kuti aite musha. Ende munhu akura anotoziva kuti jekiseni rinorapa harimbai. Asi vana vadiki vanobaiwa jekiseni. Vanhu vakuru vanorapwa nejekiseni. So ilevel yako kuti ugone kugamuchira zvinoshanda. Vhangeri rataurwa pano chingwa chevana ndingape kumbwa. Kutukwa kana wanzwa nenzeve usina kunzwa nespiritual understanding. Mukadzi ndokubva ati kuti vhangeri rakadai ndokubva ati honguishe. Ukaona vanoti yese ndame pastatement yakadai vakura. Inotaurwa iyi wane kutukwa kwevanhu. Iye munhu achidai hope. Konza ndiri chingwa chevana ndichipa kumbwa oti honguishe. Unofanira kusama kuti tabere chikumbirano zvakanaka ndiye Jesu wacho richechiye. Dai bafuti ishi nhamo isiri kumbai. Asi anoti hongu ishi. Anobuda muagreements.
nezvataurwa womusha inge wani mwanana zvinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. Anogadzika tafura pavadzivisi kureva kuti pane zvimwe zvakagadzikwa naMwari already for you, but you must know your position kuti ugone kusangana nazvo. Munoziva here kuti Zakeo aida kuona Jesu. Kupera kwenyaya Jesu akaona Zakeo. Waida kuti Zakeo paakaenda mumuta anotaura ndiri pano ndatadza kukuonai. Bhabharo kuti Jesu paaipfuura akamira pamuta akatarisa mudenga. Akati Zakeo buruka. Kureva kuti Zakeo paakaenda muposition yakanaka akaonekwa, akatsvagwa. Paaida kuona Jesu anobvira aonekwa, but paakaenda muposition yakadenha kuonekwa akaonekwa. Kurati Zakeo aitsvaka munhu ari kumutsvaka. Nokuti Bhaibheri roti Jesu wakaenda vatadzi. And Zakeo ndoimwe characteristic yake, he was a sinner zvazikanwa nejeri kwese. Ari mutadzi, Jesu ainda vatadzi, but mutadzi aida kuedza kuona Jesu. Jesu ndokubva ati ndakauya kuzotsvaga imini. Kurati akaenda pane imwe position inounza change in life. Haana kuswera mukombetition nevarefu. So amai ava chingwa ndechevana havana kuda kuzviitawo mwana. Vakati kubva ikoko tinogona kutodya timusaidiko. Ingawani mwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura, which means chingwa chikaenda pasi petafura hachiite zvimwe zvinhu chinenge chiri chingwa, but in small dimensions. Yet chiri small dimension chine maproperties akafanana nechingwa chakakura. In other words, kune vanhu vari kuitirwa zvakanaka naMwari, but havasi kuitirwa sevamwe kuti vari kuwana chiri chingwa. Vamwe vanowana mafufu ane maresults anenge echingwa. Mwari anoita zvikuru ndiye anoita zvidiki. Tine vanhu vokuti vanochemera naye Mwari andibo zvikuru, anoda chingwa patafura. Ngaaenda pasi petafura, chingwa chinopota chaakutsvaga vari pasi. Kuudza chingwa patafura vanhu ndiri unotsvaga mari wotenga chingwa moisa patafura, but chingwa kuti chiende pasi petafura hazvidi mari. Revelation inonzwikira mataura zvozvo. Amai auya kuna Jesu chirepresents the Old Testament church nokutemwe mukuru. Mukadzi mwanasikana asara kumba uchiri New Testament church nokuti mwana mudiki. So New Testament church yaiedza kutsvaga yega salvation nekuda kwekuti vaenda neropa remombe nemakwai wekuti yavo ndo yaisafa. Ndo vaiedza kuunza ropa kutemberi. But New Testament church ndo inoti ropa rinotodzika anobva kudenga oenda paCalvary. Ropa ndo rakabva kudenga rikauya kuzoerera pamuchinjikwa. Kuti uri kutsvaga zvinhu zvinofanirwa kukutsvaga kana maenda under the cross. Kune zvinhu zvakaudzwa naMwari mutsoka dzako zvauri kunotsvaga kure. Nekuda kwekuti hauna revelation yekuona kuti nyangwe zviri zvidiki but ndizvo. Elisha aida double portion, double anointing yaElijah. Haana kupiwa anointing of spirit. That's a mantle, a jacket fell. Mucheka wakadonha. Paakatakura mucheka ndoba akatakura zodzo. Yeye haana kutakura riri zodzo, akatakura jacket. Nokuti ari mumwe aigona kuti handisikuda bhachi, ndikuda kuzodza. But wakava nerevelation yekuti bhachi irori ndo rakaputira kuzodza kwacho. Kuti ndaakunhonga chandisingade kuti ndiwane chandiri kuda. Nokuti kune zvaunoda zvinovigwa usingade. Zvakafanana nevana kuvabereki. Mwari haatipe vana vatinoda, anotipa vana vekuzoda. Saka tinoona muda kuchirowa zvekuti bati ndechangu mara. Chimwe nezvachiite bati ndechangu mangosvire izvo. Haatipe vana vatoda. Kana ivo vana vana choice yekusadza mberi vangabereki. Dai vakutisina vana, imagine vana vachironga kunzi endai panyika pano kunoita vana vemudhara. Vairamba. Dai vana kunongeka. Dai vakutisina vana. Vakanongeka kana ari mwangu. Paikii. Unomuzoesa mudhara wakoso ndakumana. Wakamnambata tikumainasi chekucha. Wamwakaita Maria hari. Angotibereka chete. Unobereka kumainasi. So no nataka na matafuno tita serious. Mama takabi kwa tu minus. So tuye kae tutiye chibobuleka ndo yai kufunga chetu. Ana shaka burungera akaronga kuti wozoronga. Yafi bitani tika.
kuti vabereka sauzvishanu kuchengeta kuti pai kubereka pane chiripo akutotemba iwewe uri kumainasi chotamemefamba. So mukadzi akawira neshoko rinorwadza. Kune zvinhu zvinorwadza but zvakatinakira mufungi zvakuda vanhu vari machiwa kuzvigamuchira. Ini kufunga ndaivenga tichairova because une musikadzi kuti ndikumborwerwei ndaiti kuvengwa kana kuti ndichane hasha but pfungwai ticharova ndekuti ramangwana rikunakire. Be serious. So instead yekuti ndiverenge ramangwana rinake ndimire kurohwa ndainocheka zvimashoti zvechindorikidzi ndaidefenda shangu kwete poverty. Manje poverty haivhariki nemashoti chini nama haivharike uri nofo zvako inonetsa haivharike nokuti kushandiswa chete. Akawirirana nazvo. Yes Lord, truth Lord, uhombishe ikawani kubanana kurati rese ramuchataura Mwari rakandinakira. Rese rinoparidzwa Mwari vachitaura muupenyu wako rakakunakira but awiye rakanaka rinouya kuzonakisa zvinhu. So pane imwe ndinoparidzwa unzwa kuti panapa vachikuvadza Mwari akavada kukurwira handai vari kukurwisa. Jacob akati handikusiye kusvika mandiropafadza akarohwa. Haana kuti handikusiye kusvika mandirova handikusiye kusvika mandiropafadza ndokubva arohwa ndokwanzi wakomborerwa. Zvekuti akabva ipapo asina chinhu achitadza kufamba achikamira. Zvekuti dai adzimai akamubvunza chii chaicho kuti ndakomborerwa anoti aiwa kuna makomborero akadai. Kune mablessing yekuti vanhu vanenge vachikunzwira tsitsi chechi inokukuvadza. Wasiya pari kuchechi kuti wakomborerwa watorerwa unokomborerwa. But zvakuda anogona kuinterpreta kuti Mwari wacho akatendeka asi munhu. Kune singakuitire nhasi but rakakunakira. Kune singakunakidze nhasi but in the future unogona kutenda kuti Mwari makaita hii. To fall in agreement with the word. Inga wani mwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Jesu ndobva ati mukadzi unokutenda kunotyisa. Kubva izvezvi mwana wake akabva adeliver. Haana kudeliverwa pataurwa kunzi be delivered. Receive your deliverance. That's good. But this kind of deliverance iri knowledge. Amai pavakawira nezvakuparidzwa vakasvika kumba pane change in agreement. Zvizhinji zvinogona kuparidzwa pazvaunoona sekunge hatada kuitiswa manje. Shoko remweya rinotoda vari mumweya kuti varinzwe varigamuchire. Iri asika geography. This is a spirit word. Only those who are in spirit can catch the revelation and do what the word says. Anamuchimba, anamuchimba. Savona munyika vanointerpreta sekufunga kwavo. Munoitiswa zvabiri. Mwari hadaro. Mwari vakashumira muupenyu hwako ukawirirana nekutaura kwavo vakatendeka. Une zvinhu zvokuti vanokuitira kwete nokuti wakumbira asi nokuti uri mwana wavo wakakodzera kuwana zvababa vako. Prodigal son akakumbira zvinhu akapiwa akaenda akadzoka akasvikopiwa zvimwe unoti paakaenda akasiya zvimwe. Why? Because baba havana kumupa zvese vakamupa zvaanokwanisa kutakura. Ukaenda kune nababa unotakura zvishoma but ukamupresence yako unoita zvizhinji. Prodigal son paakarongedzerwa zvinhu baba vakamupa mari nesaizi yebhegi rake. That's why paakadzoka kwaune mombe yaangasiya akaurayiwa futi nedzimwe bhutu dzaakapiwa. Kurati akatakura zvishoma. Pane nguva yekuti Mwari havaite mari nesimba ravo nezvinhu zvavainazvo. Vanoita mari ngezera ravo. That's why nyaya yematurity ichikosha. Mwana wako wegrade 5 kana akanzi akwasira chikoro hatengerwe mota ibvino chibuda kana ukatoitenga hurumende ndoinomuramidza kutoreka kwete Satani. Government. Kuda kuti zera rake haridhiserve zvawaita zvinotoda time yacho nyangwe ari wako. Pane kwamba kuti Mwari vakakuda vane zvinhu zvavasingakupe zvaunoda nokuti vanokuda uye vanokuziva zera rako. Patinodya sadza nefishi kumba unodeka mufana akangokafana kadikiswa. Hatikape fishi tinokapa mukaka. Ndorunonzi rudo rwabereki. Ukashaisa fishi orwa iri mukaka.
kumuda. Why don't you ziva kuti asati agona kuseparata minzwa nenyama. Anotanga kune zvakanaka zvine minzwa zvinotoda vakura kugona kuseparata mari nepride yaunochera dai mari andikomborera unodivorsa. Kune vanodivorsa nekuti zvafamba ende zvafamba mwanotofamba chete pane pautogwa type chaiyo nazonogona kuti naye aiwa haisiklasi yangu vazvikangofamba mwanofamba avasinaise vakadhivorsa nekuti zvazvakaoma vamwe vakadhivorsa pazvakafamba zvakanaka. Kunetsana, pride and everything creeps in. Fish yakanaka but inezera. That's why pambira koya Jesu amshinga mdana. Pambira koya Jesu pana John chapter 6 akawanza chingwa nehoyo. Vachokwadi chiri muBible chinoti chakasara chiri leftover basket chingwa. Hoyo dzakapera. Unorivhura mushi zvakawanda zvese but pazvakadyiwa zvakarekodwa zvakasara hadzisi hoyo. Chinonaka chihoyo kana kuti chingwa. Chinovaka utano hwemunhu chihoyo kana kuti chingwa. So inda zvakanaka zvichipera zvemanga zvichisara. Haisi nyaya kuti Jesu haana power pamusoro pefishi. Type yevadzidzi vakanzi oimupe vanhu ndo vakava problem. Type yevanhu kwete yaJesu. Vanhu ava sevaivo vane problem pahora pavakatorwa vazhinji vacho kufishi. Saka already Peter ane mazita emabhaya dzikangosara hawanikwa anozwa mudharaunda mirama anozwa mudharaunda mabrim. Saka pane panga kuti Mwari vanotoziva kuti hawanikwe tikakupa GD6. Pane kakuti blessing haisi kuuya pane nokuti una Satani hausati wakura to handle the blessing. Blessing is dangerous. Disconnected. Rumba fat. Don't you think more dangerous than poverty? If I don't know that it's come so money regime. You who's going to win that? Never keep on the sun. Kumubata msushibata kumubata ni mimi regime. Haya mangone chumba. So chimba chondo na basket tafura ibwazi chicha. So leta tafura manje. Nekuti vanhu vari kuchikapana ibwazi ripasa. Tafura inovanza ibwazi. Batani vazi chingwa chacho. There are times when you don't cry for titles, cry for blessings. I'm not saying by some title evil, but let's actually visit it. More than priest of Fura was seven upon one. Good Samaritan and I some bad dog. Run my food is a lot of friends. Chigaro já zviripo but zvakaoma. Tokizera pakasi. So pane mwe kuti nyanga ukaita semumwe wavanzwa une chigaro chawapiwa upenyu hwako ngaukumbure kuti wari kuita zvinhu. Don't cry for titles, cry for blessings. Why? Because blessing is our title hainese. So it was not just the same meal in which you have absorbed. Ziri ku benefit the same thing chirujwa chiri kuyachi chishoma but ndicho. You know kuna munhu, I'll give you an example. Kuna munhu kuti ana kuchena ama ana kuita zvinhu zvinotyisa but every day anoswera not per week anenge ana president. Mune ndi baba. Kuna anogera president. Asi sochi. Ndiye anotaura kuna president ndida kuomesa bhotsi so omesa musoro. Ari pa level yokuti zvingataurwe nakoporo anotaura kuti mugara ukomesa musoro. Chaakagona kugera si baba patani nyasha dzakamuwana eze baba. Tina vanhu vakuti uri garden boy, there is a greater blessing that will locate you
Musacha kitaito chakanyasha. Ule house leo kuna ungali ndakwa nyasha. Kubosha wenu kwa wenu house leo. Aishanda kuna wao mproduce so akaenda Greece. Ibaya anga hapa mmushani charita mupe. Ndio kale ngwani. Pesi kwa mmushanda uchichira mali. Kwani shikwa chikoto ndo mchichi. Unisha umemi wana wali sineki wana ni titles. Kama wala ni wali passport tafsira. Ndani ndo mata na message. Kuti mwalizi ni chimupe wangu the next example mwana wakachita. There was another man I found out on days of COVID. I can teach them a second day Adventist. But I've been watching you on YouTube. I asked for a number of the while you need to know what the Guru of the open you up. You can never send the quality. I'm not going to divide the conference. For what? Not face. What? Personal choir, personal respect, personal mbura, personal chair. Paka ndo nachiwa chenda. Paspeta shauri zozishi. Paspeta. Kana chika no gatsita tafura pamemba lazisi. Lazisi problem ya wana nzisa wala bari kuona. Ingwati zipasa kuoneka zakabata. Timunyasha ngati kubiki. Wali ngabasha no wako nuke tena tuzobe tibiuda gaita. Why? Because wakati wanu ngiki nwachita undafunda unahama. Arubata wakati funde. Yo obawi kwa mundu fomo uchiraka. Nokuti pelu gati kwa chingwa patafura. Pane lazilisi wanataka shimba tafura. Bati pesi tafura bana lazilisi. Wewe ibwazi kutenda munyasha chati. Ena ukwasi tafura ulokora ukatosimba. Wali nokuti pauni apana la mwari ngapi se lazilisi mupende wako. Mwari ngapi wanze kwa pressure ya umuronga. Usina kufunda kubara wanyanyasha shinji. Wali wasensa na Jehova. Mukishaya hama imomo mwari ngapi wanyanyasha. Ulipazi tafura sangane ne chimwa chako. Sangane ne mchako wako. Sangane ne basa lako. Sangane ne mali shinji. Sangane ne seto ya mali pazi tafura. You can stand up and want us to pray. The Lord is not matter. Kujo mwari chimwa chakata. Unasanda ipeke chimwa cha wakuda. Shofano huko na life mako. Chimwa cha unoda unochiziwa. Uchana tina matema na ila nasimari. Dawa pasi tafura tensi. Gamili na chingwa chene chato wako. Chingwa sebasa rako. Chingwa chemoto kanako. Chino ufano wakudo na chingwa manera nasi. Nokutu wafuma kuenda pasi tafura. Let us begin to pray. Father, in the mighty name of Jesus. Baba ni kuna mata. Tili pasi tafura. Inode na chingwa cha upeni. Chingwa chineche kuita nemele chiyako. Chingwa chineche kuita nebasa rako. Inode wa chingwa. Batafura kaya watilisi. Mwari ni wanzeimu nyashatero. Watilisi waliko. Mchapukura kuna kapenu. Wasidaki saile waliko. Wakandile ina waliko. Asimwari bapado na chingwa. Pasimetafura. Wana wangu mwari. Wana wangu gala wangu alimpe. Sasa wangu mabasa. Nesi itara cheso. Inode na chingwa pasimetafura. Batino ni chingwa. Tiliwa ni mwari. Tiliwa ino kawake. Tamina chingwa chani maderanas. Kamsopa meji yangu mwari. Chingwa chino vitoi mreji. Chingwa chino vitufaro mwanano. Nikudabati ya nyasha. Tino favor. Tino tara blessing. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. You can raise your hands. So I make this declaration. Baba, we not declare that you know. So when you know this, shall decree a thing and it shall be established. You know that of my answer and I pray on. That's it on the thing, but you don't do chat. You know that of Baba, I pray on. Stand the hour, married to Kulaka. That is why
katika maoko na sera Yesu kwa ministry yao ngari kuna madamu mpeni wa mama alipano mpeni wa baba alipano simba chalaka kaisa kuona mpeni wao wanziza anasima kwa kujijaza wana leo pasipe kafura pasipe nyasha mwalimu anasikia ngara ngaribu mwanakoma ngara ngaribu sio pia shati na mtinda kwake basi tangie pale basi ndio chingwa ibanga iwape nyangwenesi na kufunda nasi na kuchechera ni akalingwa ni hapa shadameka dashi batije mpenyo wake in the name that is above every name in the mighty name of Jesus I declare and I declare Shiva Paspeta kwa madelano Kusita na Yesu Kristo Nazareta. Amen and amen. God bless you. Hallelujah. Makana Yesu. Oh, makana Yesu. Siku zangu wakusiti makana Yesu makana Zamuko wa